vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka tikakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndakaroyawo hanzvadzi yangu igereko kuSouth Africa uko, but manje ndava kuda kumusunungura because mwana wamai vangu agarisa aroverako kuJoni, achionerako kuJoni, but kuti ange achidzoka manje hazviiti because mhiko dzacho dzandainge ndakamuitira ndedzekuti ange achizongofira musango, uye ndakabva ndaisa chituko pamusoro peupenyu hwake chekuti iwewe uchafa uchidyiwa nembwa, but ndava kuda kuti ange achiuya because last month iyo amai vakashayika, saka iye taitarisira kuti zvimwe kuda achauya, plus ndainge ndatokanganwawo ndichiti zvimwe kuda mishonga iyoyo yakazoexpire, but akatotadza kutouya kurufu rwaamai ende nanhasi uno haana kana maplans. So hanzvadzi yangu uyu ndakamuroya mainge muri mugore ra2012, iye akaenda kuSouth Africa I think mainge muri muna 2010 here kana kuti 2011 ndopaakaendawo kuSouth Africa. Saka akati aenda kuya tainge tichitoronga zvinhu zvedu iye ainge akati sisi kana ndikasvika kuSouth Africa kamari kose kandinenge ndichiwana ndinenge ndichikutumidzirai, then tobva tatanga chishopu chedu. Ndikabva ndati pari mwana wamai munhu ndokubva atoenda akatotanga kutoshanda. Ndaingonzwa zvichinzi ainge achishandira umwe muIndia ainge aine wholesale, saka kamari aita sekunge ainge achibata, but akabva azotanga kuenda kune imwe chechi ndokubva azorongerwa mukadzi ikoko. Apa kunoku ndainge ndakatotaura nebest friend yangu kuti iwewe mwana wako musikana ndiye wandikuda kuti ange achizova muroora wangu. Saka manje ndakabva ndaona kutoti apa ndainge ndatoiswa panguva yakaoma because friend yangu ainge ava kugara achingondinetsa kuti saka makazodii paya. Saka friend yangu uyo akusi kungonzi friend but tinobatawo mabasa edu atinobata, nekuti iyewo shavi rinopota richimugara ndoshaviwo rakangofanana nerinopota richindigara. Saka tainge tatoita chisungo kunyika dzimu. Saka chisungo ichocho kuti chinge ndichizochisunungura painge potodiwa kutoti ndinge ndichituka hama yangu iyi, ndinge ndichiisa chituko pamusoro peupenyu hwake, because iyoko shamwari yangu payakazozviona yakaita zvokoroteswa ikatoona kutoti aiwa inini ndainge ndichitozviziva kuti hama yangu kuJoni uko yainge yava kutogarisana neumwe mukadzi uyo wayainge yakasangana nayo kune imwe chechi, idzodzi chechi dzinopfekwa masutu idzi. Zvino ndakazogadzwa dare ndikabva ndabvunzwa nevamwe vedu kuti ko ini why ndainge ndakanyepera shamwari yangu, ndikamunyepera ndikamuvimbisa zvisipo zvainge zvisingazoitiki, kuti mwana wako ndiye wandainge ndichida kuti ange achizova muroora wangu. Ndakashaya kana chekupindura, ndikabva ndanzi aiwa unozviziva kuti iwewe kana waita chisungo, kana uri iwewe kana ukazotadza kuzozadzisa chisungo icho chaunenge waita, unotofanira kuti unge uchizoripa. So friend yangu ndakaibvunza kuti unodei, unoda kuti ndinge ndichimuurayisa here? Then iye akabva ati kwete bodo, handidi kuti ange achifa because ndinoda kuti kweupenyu hwake hwose ange achizotambudzika uye ange achizoona kubudirira kwemwana wangu, uye achizotoona mwana wangu kuti achazotoroorwa nemunhu ane mari. Ende iwewe ndiwe uchandibatsira kuti tinge tichigadzira mushonga wacho uyo watichazopa mwana wangu so that akwanise kuzoroorwa nemurume ane mari. But yako hanzvadzi ndikuda kuti unge uchindibatsira zvekare, unge uchiisa chituko pamusoro peupenyu hwake kuti ange achizofa achitambudzika ari rombe, afire musango. Mukoma ndo chituko chandakazoisa pamusoro peupenyu hwehanzvadzi yangu so many years ago, but ndaifungidzira kuti mishonga yacho ichizosvikawo pakuexpire. Now I miss my brother. Ende kuJoni ikoko ndinoti kana ndikambobvunzawo vamwe vanobva kumaraini ekwedu vekuziva vanogarawo kulokesheni kwaanogara, ivo vanototi iye anongoraramira kunwa doro chete, upenyu hwake havuna kana kwahuri kumboenda, kwete kuti haashandi, kutoshanda anotoshanda, hanzi atori nechikambani chake anoitawo zvekuvaka, asi mudoro haabvi, anongoti achingobva
kubasa, then munhu anobva atoenda obva atonotenga doro, obva atanga kunwa. But I miss my brother mukoma, and ndizivewo kuti hakunawo here vamwe varoyi vabiye yangu vanodawo kushandidzana neni, vanodawo kundibatsira kuti mhiko idzo dzinge dzichisunungurwa. Dzinotodawo muroyi akaita seni kuti dzinge dzichisununguka. Inini handikwanisi kudzisunungura mhiko dzacho idzodzo because ndakamutuka ndikaita kuti chituko ichi chinge chichizomuteverera kweupenyu hwake hwose. Zvino handidi kuti hanzvadzi yangu inge ichizofirako kuJoni. Ipapo pandakazviita ndainge ndakabatwa neshavi uye ndainge ndiine hasha, ndakamutsamwira zvekare. Ndaifanira kuti ndinge ndichizozadzikisa chisungo icho chandainge ndakaita, ende ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizopiwa punishment mushure mekunge ndagadzwa dare, because dai ndakada kuramba ipapo kana mwana wangu angadai akashayika, because mazuva acho iwayo ndaiva neumwe mwana wangu ainge achirwara zvainge zviri serious, ende ndikatoziva kutoti dare riya randagadzwa ndo riri kukonzeresa kuti mwana wangu uyu ange achirwara. Saka mushure mekunge ndazoitira hanzvadzi yangu mhiko ndichibatsirana nemuvakidzani wangu kuti hanzvadzi yangu inge ichizova rombe, then mwana wangu ndopaakabva azopora. Saka ndinokumbirawo vanokwanisa kundibatsira vemachechi, chimbondimirirai zvenyu, because kuchechi kwenyu ikoko tinotoshandidzana zvekare nevamwe varoyi. Ndokusaka ndakumbira varoyi wopi vakaita seni kana variko vanokwanisa kundibatsirawo, nekuti ndovega vanokwanisa kuparadza mhiko idzi. Inini maoko angu akasungwa, handikwanisi kuti ndinge ndichimubatsira, otherwise kana ndava kuda hangu kufa. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, hanzi vemachechi chimbomirai, because kana kuri kuchechi kwacho nditoriwo nevamwe vandinotoshandidzana navo vanotoenda kuchechi, vanotozviita vanotonamata. Saka hanzi ndikutsvaka help inobvawo kune vanoitawo zvekuroya vakangofanana neni, ndo vanokwanisa kundibatsira. Hanzi inini maoko angu akasungwa, handikwanisi kubatsira hama yangu, ende kana ndikangogara ndada kumubatsira hanzi ndinenge ndava kutoaplya kuurawa nevamwe vangu. Yei, zvazvakangoma hazvo vedu we. Hanzi bhudhi vangu variko kuJoni, varovera muJoni. Ndopaya pamune muchingoti munhu uyu haadi kuenda kumusha uyu, izvo akasungwa akaitirwa mhiko. Kana uine umwe munhu waunosuspekta kuti munhu uyu marovero aita muJonika, there is something that is going on, please uyaiwo nenyaya yake. Zvimwe kuda anokwanisa kuwanawo vanenge vachizokwanisa kuzomubatsirawo nemaprayers, munhu otosununguka. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi hello mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 32 years ekuberekwa. Nyaya yangu yakamira sekudai. Inini hangu ndinoda kureurura kuti ndakadanana neimwe mbinga. Mufunge zvenyu, ndakadanana nayo mbinga iyi nekuda kwekuti ndainge ndichida kuti mbinga iyoyo inge ichizonditengerawo iPhone. Zvakaitika ndezvekudai so ndakapindawo mune rimwe group, so rainge rakanzi single and searching. Sezvo ndainge ndiri single, ndakabva ndangoti umu ndimo mandishawanawo wekufambidzana naye. So ndakabva ndapinda mugrupu muya ndokuposta picture rangu, location neage. Sezvo wainge uri iwo mutemo wegroup waiti kana ukaramba kuposta your picture, location neage, then maadmin vaibva vatokuburitsa. Hapana kumboita time yakareba, manew number akabva atanga kuuya kuinbox kwangu. Pakauya vanhu vakasiyana siyana vainge vaine mainformation akasiyana siyana, asi pane imwe mbinga inova yandakazodanana nayo yakabva yatanga kundipfimba, asi ndakatanga ndichairamba. Munongozivawo sevanhukadzi tichida kutanga tamboramba. Mbinga iya yakabva yazonditi kana uchida ndinokubhilivhisa nemari for sure. Mari yakabva yauya, ndikaudzwa kuti ushandise mari iyoyo zvaunoda. Apa mari iyi
ngenge yakawanda. So later on usiku akazoti abva kubasa akabva azondibvunza kuti saka washandiseiko mari yandakutumidzira. Apa iye ainge akanditumidzira mari inokwana iyo kuita 6,000 rands. Ndikabva ndati ndangotumidzira mama vangu 2,000 rands then imwe ndachengeta because ndida kutenga iPhone, but mushure mekunge ndaperekedzwa neumwe musikana kune imwe shop yacho inotengesa maiPhone, ndakabva ndatoona kutoti I was just joking. 4,000 cannot afford to buy you an iPhone. Saka akabva aseka akabva ati saka unga uchifungidzira kuti iPhone inoita mari. Ndikati ndachitofungidzira kuti 4,000 ndinokwanisa kutoburawo foni yangu iPhone. Akabva azonditumidzira mascreenshots. I was shocked because mafoni andaitoona achitonzi ndo akatochipa maiPhone acho ekudhara akatobuda mufashion aitotangira ma8 9 10 11,000 then acho ainzi ari mustaira ainge atori kuma 20,000 9 20,000 mari yekuti unotenga nayo motikari. Ndokubva aseka. So akabva anditi you sound like you are someone that is just innocent and I have fallen in love with you. Akabva azoti iye mari iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichizoishandisa. He was going to make sure kuti I was going to get an iPhone. Ndikangoti ameno mukoma, but sezvisinei munhu akabva atonditengera iPhone. Ndikati vadzimu vandirangarira. Handina kuziva kuti ndainge ndatozviisa parumananzombe chaipo. Ndakabva ndatanga kudanana nembinga iya. Upenyu hwainge hwava kutoendeka. Apa chimukomana chandainge ndichidanana nacho mulocation mandainge ndichigara ndakabva ndachiramba. Zvese zvandaida ndainge ndava kuitirwa. Then yakazosvikawo nguva yekuti taifanira kumbosangana tinge tichionana. Manje iye ainge ari kuDurban, inini hangu mukoma ndigerewo munomo muLimpopo. Please musazotaura exactly where I am staying. So akabva azonditumidzira mari. Apa ndikati ndoita sei manje because ndaifanira kuti ndinge ndichienda kuDurban. Akabva anditumira mari akabva ati ndikuda kuti unge uchiuya kuno mukoma. Ndaifanira kuti ndinge ndichitoenda ikoko nendege, but pakabva pazongoti netsei. Akabva ati it is fine, ndava kubhuka bhazi ndokubva ndazoenda manje. But bhazi iri it was a shuttle bus rakandiendesa kuJoburg, then kuJoburg kwekwe ndikabva ndatonopinzwa mune bhazi rainge richienda straight kuDurban. Ndakafara sei. I was traveling safe and traveling like a princess. Ndakasvika zvakanaka ndokugamuchirwawo naye munhu uyu ainge asimbori zvake munhu mukuru too much. So ndakasvika ndokutoudzwa zvese zvaainge achida pamba pake ndokuzotandara. Akazoti ava manheru tatorara. Munhu akangobva atanga kundiudza life yake achitongonditi akaromba naimi just like that. Apa I was so excited about my new relationship. Munhu ava kutondiudza kuti zvaunondiona ndakaromba. Saka chaainge andideedzera kuti ndiende kwaari ndechekuti iye kuromba kwake kunoshandisa svina iya inobuda kana vanhu vachinge vaita bonde. Hameno kwaaizonoiisa yobva yashandiswa ikoko. Saka ainge achida discharge iyoyo. Akandiudza kuti kana tikaita bonde paya ndichazopota ndichikuwaipa kana kuri kunzi unoda, but I will give you a lot of money. Saka akabva atondiratidza chimwe chimucheka. Mukoma ndainge ndisina kana kumbogara ndakaona chimucheka chinofema. Chaifema kudai because akatochigadzika pasaiti neni. Ndikabva ndachitarisa chimucheka chacho chaainge ati ndinoda kuti ndinge ndichizokuwaipa nacho. Ndikatoona chichitofema kudai chichitofema. Apa chiine mamvere ainge achiita sekunge ainge akasonererwa pachiri chimucheka ichocho. Saka mushure mekunge andiudza kuti ainge achazondipa mari yekuti ndaikwanisa kutodzokera kumusha and never think again about South Africa. Nenhamo yose yandainge ndichioneswa nemuIndia wandainge ndichishandira, ndakabva ndabvuma paya because akanditi kana ukarara neni it depends kuti tinenge taita marounds mangani. Marounds atinenge taita ziva kuti for each and every round uchange uchizowana 10,000.
ndikabva ndati saka paribo. Saka usiku ihwohwo takarara tose for 7 rounds. Ndainge ndisingambodi kana kumborara, ndaingoti kana apedza paya ndobva ndamutaudza ndichiita nyaya, then ndobva ndamumutsa ndobva ndati uyaka tipame zvekare, because ndainge ndichitoverenga kuti 1 ndatova ne10, 2 ndatova ne20. Saka kuchizonosvika kuchizonoedza ndainge ndava kutoverenga kuti ndava ne70. Ndakabva ndazomukumbira kuti tinge tichiita zvekare dzimwe 3 rounds mangwana acho makuseni, akati hazvichatoiti nekuti zuva rabuda. Ndikati saka tomirira here kuzosvika kunze kuchizosviba ndikabva ndati saka toita sei, tomirira usiku here? Akabva ati hazviite futi kuti tinge tichimirira usiku, because ndinofanira kungoita bonde nemukadzi uyo wandinenge ndichida kuzoshandisa discharge yake ka1 chete, and after that hazvizoshandi. Akabva ati iye ipapo at that time ainge achazondipa mari inokwana iyo kuita 10,000 rands. Ndakafara mukoma, munhu achitosimuka achinovhura mune chimwe chikabhodhi. Ndikatoona kuti mainge muine zisefu rainge ririmo apa. Akabva azovhura ndikatoona kutoti mainge muine mari, saka akangotora zibhanduro 1 ndokubva auya. Pandakada kuverenga mari iya akabva ati don't bother to count it because it is 10,000. Mari dzangu ndinowanzo kudzipakeja 10 kana kuti 50 kana kuti 100, saka iyi i10,000 rands. As you can see, mukoma, it was new money ichiita kunhuhwirira. Ndakabva ndatora mari iyaya ndikabva ndati mukahandbag kangu. Akabva ati iye ndainge ndava kusakwanisa kuramba ndigere pamba pake. I was supposed to return back kunoko kwandinogara. Munhu ndokubva atondiperekedza, the same shuttle service yakabva yazonditora from his place ichizonondidzosa muJoburg. Then ndikabva ndazokwidzwa bhazi rainge richiuya muPolokwane. From there on ndikabva ndazokwira ndichiuya kunoko kwandigere. So mukomanashi, the very next day pandakamuka, ndakatongomuka ndikatongoona kuti ndainge ndakabata 10,000 mumaoko angu. Saka izvi zvakaitika for 7 days. Each and every morning pandaimuka ndaimuka ndakabatiswa 10,000 rands kusvika mari iyaya ichizokwana 70,000 nekuti takaita 7 rounds usiku hwacho ihwohwo. So ndakabva ndazoenda kumusha ndokubva ndanoshandisa mari iyoyo. Inini mashandisiro andakaita mari iyi, ndakabva ndanotenga stand. Ndakaitenga stand iyi muHarare, then the rest of the money ndo yandakabva ndazongobatisa mama vangu ndokubva ndazodzoka hangu kunoku kuSouth Africa. But ndichidzoka kunoku ndainge ndava kungoti kana ndikangoshanda then already namama tainge tatotaura neumwe rana tichiti kana tikangohodha zvinhu tobva tatsvaka yedu shopi yedu muzvishavane, because ndokumaarea kwatinobva ikoko. But mukomanashi, zvava kuitika pandiri ndezvekudai. So ndava kubuda mhopo kusikarudzi kwangu, ende kamhopo aka kakangotanga kari kapundu kadiki, saka kakabuda mushure mekunge ndashevha ndikangoti zvimwe kuda ingrown. But kamhopo aka, even though ndaitonzwa kuti kanenge kazara hurwa, ndobva ndatokasvina paya. But ndaingoti ndikakasvina like nhasi, mangwana futi kaibva kazomuka kachirwadza, ndobva ndakasvina. Kudzamara ndati ko chii chiri kuitika kwandiri? Ndobva ndaenda ndikabva ndatanga kutenga mamwe macreams akasiyana siyana muClicks, then ndikaona kuti zvainge zvisingatombobatsiri. Kamhopo aka kakangoramba kachingokura. Apa kamhopo aka kari mukati menzeve pasikarudzi pangu, saka kakatanga kakazongoramba kachingokura until kazotobloka sikarudzi yangu. Mari yacho iri kudiwa kuti ndikwanise kuitwa operation kwaprivate. Ndakanzi kana ndikakwanisa kubata at least somewhere around 12,000 rands then ndinokwanisa kuzoitwa operation. Apa kumusha uko mari imwe iyo yandainge ndakabatisa amai, mari iyoyo yakazongogumisidzira yashanda. Saka kana kuinewo vanenge vachida kundibatsirawo nemari iyi, kana kubasa chaiko handichatombokwanisi kuenda, because imwe pain yandinombonzwa inenge iri too much zvekuti kana kufamba handitombokwanisi kufamba, uye kana kutopfeka mapent handichatombokwanisi kupfeka mapent, nekuti paya pandinenge ndapfeka pent nekuda kwekuti mhopo iyi inenge
chimhopo ichocho chinoita chichisinina mvura, saka mvura iyoyo inobva yazoenda yobva yanonamirana nepenti randinenge ndakapfeka, zvobva zvazotanga kurwadza. Apa munhu wacho ndakambomutsvaka but haachatombobatike zvekudaro. Munhu uyu ndakangosangana naye mugroup, ndainge ndingori nefone number yake imwe chete iyoyo, saka laini iroro haritomboshandi pamacalls, ndaingoziva richingoshanda pawhatsapp. Ndinongokumbirawo kana kuinewo vanokwanisa kundibatsirawo nemari so that ndikwanise kunoitwa operation kugovernment hospital. Ndinotya kusungwa ini nekudhipotewa kana ndikaenda kugovernment hospital. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu. Just imagine kubva kuLimpopo uchienda kuDurban uchifambira mujolo the pandemic. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu, zvakangooma. Asi ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ndakanzi each and every time patinoita bonde ndinokupa 10, saka ndakazoshingirira kuti tinge tichiita 7 times, ndichitoverenga kuti ndatova ne70 yangu. Ndaida kuvavarira kuti tiite 10 so that ndingobata 100 yangu in one night, but iye akazongogumira ake pa7. Ndakarakidzwa chimucheka naimi, chimucheka chekuti chaifema chiine mazimvere. Strange things they do happen in this world. Yo.